Yeah, now
Ndozona kuti vanhu vauya vanochazokaza kwavangwamba tu. Botoro abadi bambari kufara zvangu baiwa rambokadaro nevanhu vako vese aiwa ndiwangu vanhu vake ndevapi wati vanhu vake vese vanhu vake ane vanhu vapi vanhu vake ndevapi ubango uri pamberi ko vanhu vake vamataura ndevapi ndiwangu ko kudhara mune vanhu ava vaKlinton ava Clinton ava muyachebuka zvakanaka apo musadhakwa mani minoda dhakwa mani What did you?
Nemkomo wake uyakabauyidiaspora meno kupi Diaspora diaspora bali diaspora. diaspora meno Diaspora ndo kuti chiko. ndio wangu ucharo Chat, usaziteme timbotora nawe dzera ripano. Vawedzera varipo kuti. baba baba Tupige bana pa esewetse. Son of the soil. Gawe dzera kwa kutekera Atufara, don't expect to end different end.